Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So chaita kuti ndinge ndichisvika panapa ndiri kunzwa mahunga ari kungotaurwa kunzi pane muranda waMwari ari kuita zvinhu zvinoshamisa. Saka ini handidi kuita zvekunzwa nevanhu. Ndikanzwa vanhu vachitaura ndinoita tsvagiridzi yekuti ndinge ndichisvika panzvimbo. Saka ndo zvandituma kuti ndinge ndichisvika pano. Saka regai ndichingamidze muranda waMwari wandinaye tinzwe kuti ndiani uye zvakambomira sei. Muranda waMwari ndinokugamuchirai makadii zvenyu? Makadiko baba. Ndinotenda nekutitambirawo kuti tinge tichisvika pano. Aiwa, tinotenda makurukutu kusvika pano. Chokwadi. So muri yeZimbabwe inoda kuziva kuti muranda waMwari anonzi ani? Ini muri yeZimbabwe ndinoitwa madzibaba Victor. Ndiri muprofiti waMwari. Alright. Uprofiti hwangu waMwari wandinawo uprofiti kuti ndiri kubatsira Africa yese kuti vanhu vane matambudziko akasiyana vanofana kuti vakomborerwe vanhu vachiyambuka. Ndizvozvo. Chinotipa mbiri waprofiti inyaya kuti unobatsira munhu zvinhu zvake zvichiita achizounza futi umwe munhu. Ndizvozvo. Saka hatigoni kuti isusu tiregedze kubatsira munhu zvinhu zvake zvichiita nekuti takatumwa naMwari. Hatina kutumirwa asi takatumwa nani? naMwari. Saka isusu matambudziko edu atinoita tinorapa zvese. Alright. Tinorapa chi? Munorapa zvese. Tinorapa zvese. Ndo nyaya yatinayo. Alright, zvinosanganisira chi? Zvichida izvozvi kune umwe munhu akateerera ari kukuonai anenge atorinawo nedambudziko pamwe raane nguva. Isusu matambudziko atinorapa vanhu vanoratidza kuti iye akaiswa bvuri remunhu akafa. Tinobvisa bvuri rotozorodza. Alright. Matambudziko futi repiri ratinorapa nderekuti kune munhu anoti uye akaroyiwa akadyiswa dumbu razvimba. Tinorapa dumbu iroro kusvika radzokeredza sepakutanga. Alright. Tinorapa futi matambudziko evanhu vanoti ivo vane vanhu vanopenga. Tinorapa upengo hwacho, tinotorapa mupengo oita zvakanaka. Mumubvunza kuti zita rako ndiwe nhingi, uri kuriziya here kana umushedza nezita. Tinorapa zvekuti kana takarapa mupengo munhu anofanira kuona kuti zvandiri izvi hazvisizvo nezvamuri imimi. Ndizvozvo. Ndo marapiro atinoita. Tinorapa futi vanhu vaya vanoti murume wangu akatorwa neboyfriend akugara kana kuti murume akatorwa negirlfriend. Tinorapa futi zvazvo zvekuti makaona ndatora jira dzvuku nejira reyero nejira reblue ndakanyora zita rako nezita remurume wako, makaona ndasunganidza ndasunga imba ipapapo. Alright. Imba inobva yadi inomira. Ndinorapa futi zvekuti imimi lese itoti mukadzi wenyu akatorwa nechikomba muchida mukadzi wenyu ngo akagadzirwa. Ndinoita zvekuti zvirowane kupi ikoko. Zvorowana ikoko ngo mukadzi odzokera pamuri asi anouya achikukumbira regero nekuti imba inonga yakavakwa nechipfambi bhozi mukadzi anonga ari pamurume wake. Ndizvozvo. Saka matambudziko atinorapa akawandisa. Aiwa, tinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. Right, ngatitariseiwo kune vamwe vanoita zvechikorokoza zvekutsvaga mari zvakamira sei? Munovaka here mina mataka? Vanotsvaga mari ikoko ndo kubasa kwedu. Ndichatanga kubatwa nemweya mutsvene zvandaita inini. Ndakagara 12 days ndiri mudondo. Ndakatiza chikoro. Handifani kunyepa, ndofana kutaura chokwadi. Ndakatiza chikoro ndakaenda mugomo randakaenda reMapembe. Kana vachiziva vanhu vanoziva gomo reMapembe, ndakagaramo 12 days. Mai yangu nababa vangu vakatadza kuziva kuti ndiri kupi. Ndo pandakatanga kubatwa nemweya mutsvene ndiri grade 7. Saka wanoita zvichikorokoza makatsika tsoka kana makauya kunoku ikoko ndo kubasa kwatakatumirwa chaiko kwekuti mare kana muchichira inofana kuoneka. Saka vano vechikorokoza vanoda kuti zvichikorokoza uyai tisangane ndiite munamato. Mukungana kupai munamato wangu hamuna mazuva amunochera akawanda nenyaya yekuti chera kuti zvamuri kuchera zvine mweya pese pamuri kuchera pane shaya renjuzu. Saka mamuri kuchera munonga mune zvemazvo zvinonga zvirimo. Saka tinofana kuti zvinhu izvo zvikumbirirwe kuti musangane nemari. Ndizvozvo. Saka vanoda kuuya kuzoita zvechikorokoza uyai tirape ikoko ndo kubasa kwedu patakatumirwa chaiko. Alright. Ndinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. So
tinodaira kuti namba dzenyu dzerunhare vanonga kuda kuzokubatai tichangoisawo pascreen papapa vanhu vanodziona. Pandenge ndiri kuda kuzokubvunza madzibaba ndepekuti tine vamwe vanhu vari kunyika dzakasiyana siyana vasingakwanisi kuuya paground, munokwanisa kushanda navo here online ipapo? Ndizvozvo vari kure vasiri pedyo nesu tinoshanda navo online tichitaura mavideo call tichitaura paWhatsApp zvese tinoita. Nekuti dambudziko remunhu anonga ane dambudziko ari kure asi kusvika padhuze nemutumwa waMwari, saka tinongotaura naye pafoni tongopedzerana pafoni ipapo zvinhu zvichitofamba. Chatinoda kuti munhu ayambuke akunde, ndozvatinoda izvozvo. Muri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira mashoko makukutu ane uremu ane udzamu kubva kuna madzibaba Victor tiri muno maMutare. Ininiwo ndangonzwawo nerinyere kupekunza pana madzibaba wakaita wechidoko asi basa ravari kubata harisiri zera ravo, saka ndozvandituma ndozvandipusha kuti ndinge ndichisvika pano. Wakasununguka kuvabata, namba dzerunhare ndo dziri ipapo. Ndinokutendai, thank you very much. Ngatiwei tine nguva yakanaka mazvita. Aiwa, totenda.